Mufaro wangu kusangana zvakare nemi pane rimwe vhiki, pane rimwe zuva, tichipanana dzidziso. Asi ndinokutendai nokutedza. Tiri kuona zviuru nezviuru zviri kuteedzera Facebook page yedu yenyu inonzi Mike Samba Show Official. Farirai page yedu, like our page. Ndoziva kuti munozviita izvozvo. Chirongwa chanhasi, zvatinounza pano zvinenge zvikurura majasi nhai, zvirongwa zvatinogona kudzidzisana tichitaurana, asi hatigoni kupinda kamazviri tisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande vanotipa iwaya masaisai ekuti tigone kukurukura nevari kure kure nevari pedo pedo. Mike Samba Show is powered by Dande Mutande. Nedande mutande, vadiwa vatariri nevateereri, zvinoendeka. Ko musoro wedu wanhasi uri kuti kudiiko? Musoro wedu wenyaya nhasi uri kuti mwana wamambo muranda kumwe. Tinoziva kuti kana munhu uchinge uri muumambo kana kuti uri mwana wamambo, umambo hunosiyana siyana nekuti tinogara kupi. Tinogara kupi? Vamwe vanovati makings, vamwe vanovati mambo, vamwe vanoti nduna kuno, vamwe vanoti igwe kumberiko. Tine mazita akasiyana siyana, asi umambo upenyu hwakarongedzeka, upenyu hwokuzvarwa uri mazviri, hausarudzwe kuti haa, regai timbosarudza baba ava vanenge vanogona kutaura vaite mambo, kana kuti amai ava vanenge vangaite mambo. Munozvarwa mazviri. Umambo hunofamba neropa, hunofamba neimba neimba. Tinozviona kuti kunyange kuchirungu, kunyange kuchivanhu, zvinofamba sekudaro, imba neimba. Asi vana vamambo vatiri kuda kutaura nhasi, vakuru vedu vakazotora tsumo iyoyo vaona kuti kana uchinge uri kumusha kwako uri mambo, zvese unenge uina varanda vako, unenge uine zvese zvaunoda, zvaunongodana kuti ndoda chakati, ndoda chakati. Asi hazvigare ipapo, nekuti hapana paunoti kana wakusumudza, wakufamba kausumudza imba yenyu, paunoti kana wakufamba usumudza musha wenyu, zvinosiyana siyana. Saka tsumo yedu yatiri kufamba nayo nhasi ndeyekuti mwana wamambo, kunyange aine ushe, kunyange aine umambo, kunyange aine chiremera, kana aenda kumwe ngaateramire, zvinenge zvapera, zvinenge zvapera. Zvinongofanana tikazviisa paupenyu hwatiorarama isusu sevanhu. Ndogara ndichitaura kuti upenyu idunga munhu ka. Tiri kuti kana uri kumba kwenyu, maitiro ezvinhu aunoita kumba kwenyu, kana uri kubasa kwako, maitiro nemararamiro aunoita zvinhu kubasa kwako, kana uri munharaunda yenyu, maitiro nemararamiro aunoita munharaunda anosiyana kana waenda kwevamwe. Saka kune vamwe vanhu vanongoenda vachizvitutumadza kwese kwavanoenda, kana kumba kwavaka. Ndosaka muchizonzwa vanhu vachiti, a, mwana akajaidzwa uyu, uyu munhu uyu akatunwa uyu, uyu munhu uyu akasvaidzwa uyu, nekuti ari kusumudza umambo hwekumba kwavo, ari kusumudza umambo hwekubasa kwake achifamba nawo pese pese. Hanzi mwana wamambo muranda kumwe, nekuti kana uri muranda, varanda vanotarisirwa kuti vateerere zvinotaurwa namambo, zvinotaurwa natenzi wavo, zvinotaurwa newavatingati mukuru pavari pabasa iroro. Vanoteerera, vanozviita nemazvo, vanozviita netsika, vanozviita vakazvirereka. Saka panapa pari kunziwo iwewe mwana wamambo, kana waenda kumwe kusiri kwenyu, enda unozvirereka, enda unoteererawo, nekuti wabva kuya kuya. Saka dzidziso iripo ndeyekuti ngatiregei kuzvipa, regai ndishandise izwi rechirungu kuti vadiki vanyatsonzwa, entitlement. Kune mumwe munhu anongofunga kuti anofanira kungopiwa zvinhu, kune mumwe munhu anofunga kuti anofanira kungoitirwa zvinhu, kune mumwe munhu anofanira kungofunga kuti ah, izvi zvakati ndezvanangana nanangana. Aiwa ka, zviri kunzi munhu wese ane bandiko rake, munhu wese ane bandiko rake raanoita mukati meupenyu. Kana wabva kumba kwenyu waenda kumba kwevamwe, hakusi kumba kwenyu. Zvidzidzise mukati mako kuti hakusi kumba kwenyu. Tinoona vamwe vanhu kana vakasvika mudzimba dzevanhu, zvavanoita kumba kwavo zviye kuvhura mafiriji vachitarisa, vachiita sei, maita sei, vamwe vachikudubura mapoto, mabikei maita. Aiwa, izvozvo hazviitwe. Kana wasvika kumba kwevamwe unotopiwa, unotopakurirwa. Kunyange uriwe unopakura kumba kwako, kana waenda kumba kwevamwe, kudzamara watokumbirwa kuti aiwa vatete tipakurireiwo, maiguru mainini tiitireiwo zvakati, baba mukuru tiitireiwo zvakati. Vamwe havatombozviziva izvozvo, akangoti kwetsu. Anobva atotaura kuti, ah, ndiri kuona panapa pane motikari 2 3 4 dzisiri kudhiraivhwa dzakapakwa panapa. Ndandichiti ini mazano handina mota kakwandakauya kunoku, ndiri kudawo motikari iyi. Aa, zvinotopiwa, zvinotokumbirwa, zvine nzira yazvinoitwa kuti tigopiwa zvinhu izvozvo. Zvine nzira yatinoitirana kuti tigosvikisana ipapo. Nekuti kana wabva pazvinhu zvaunokontrola iwewe, pazvinhu zvaune ushe pamusoro pazvo, hausisiri ishe, hausisiri ishe. Kunyange uri munhu mukuru, kunyange regedza. Saka vakuru vedu vachizotipa tsumo zvakare kuti gudo guruwe peta muswe vadiki vagokuremekedza. Nekuti mumwe munhu anongosvika pasvika, kana akasvika akafunga kuti vana vadiki varipo, anongotanga kubvodzongodza, ibvai apa iwe, enda uku iwe, iwe iwe wakamirirei apa, imi itai zvakati zvakati. Aiwa ka, gudo guru peta muswe vaduku vagokuremekedza. Kana wasvika ipapo, chisvikawo semuenzi, chisvikawo semunhu asiri wepo, ivo vadiki vanokuremekedza kuti haa sekuru mungamire here, imimi garai apa, haa gogo garai apa, aiwa taakusvika nguva yekudla, aiwa imimi chiendai apa mutange kupiwa imwe. Nekuti ukada kuzvipa umambo hwekumusha kwako, hwekumba kwako, hwekuti iwewe ndounotanga wanzi endai munotanga kudya, endai motanga kupakura, unozodzorwa kuti chimbodzokai henyu, chimbodzokai henyu, pane varikuda kumbotanga, pane vaenzi vanoremekedzwa ndo vachazotanga. Zvino kana watodaroka wanyadziswa. Saka isusu tiri kuti mwana wamambo muranda kumwe. Ukabvuma kuita muranda kumwe unodzidza zvinhu zvakawanda, nekuti upenyu hausi hwekumba kwenyu chete, hausi hwekubasa kwenyu chete. Upenyu hunoenda semasaisai edu aya dande mutande, unoenda kure nekure chaizvo zvekuti unenge uchifanira kunge wakateramira. Regai tione kuti shamwari dzedu dzatiri kutandara nadzo dziri kufambidzana nesu dziri kuti kudiiko nhasi. Mai Chisamba makadii? Of my favorite, ndoda voice renyu. Ah, ndinotenda kana uchifarira izwi rangu. Imi ndinokufariraiwo zvikurusa. Uyu ndi Eunice Masuka, ndinotenda. Tina Teresa Buseti, munofara here mama? Ndinofara vanangu, makadii henyu? Ndina Yolanda Matinenga, hanzi makadii mama? Ndinofara zvangu. Tina Teresa, Tina Teresa ari kubvunza zvakare kuti makadii kwamai, munofara here? Tina Makoni Grey, makadii mama? Ndinofara vanangu. Tiri kuona vanhu vese vari kungondikwasa. Mai nenyasha, makadiko kwamuri ikoko? Tinokutendai nekutandadzana nesu. Elisa Natasha Mataga, tinokutenda mama vedu, hongu muri mhuri yangu. Emily Ngwarai Gandiya, hello Mike Samba. Hello Emily, how are you? Pano pana Barbara Chikwavaira, makadini Mike Samba? Aiwa ndinofara chaizvo, ndinokutendai. Tinokutendai nokuramba muchingotandadzana nesu. Ticharamba tichingotora shamwari dzedu dzinenge dzichitandadzana nesu panguva ino. Tiri kuenderera nenyaya yekuti mwana wamambo muranda kumwe. Dzidziso iri mukati metsumo iyoyo ndeyekuzvibata. Idzidziso yekubvuma kuti pandava pano hapasisiri pangu. Pandava pano handichagona kuita zvese zvandinoda ndisina kupirwa. Nekuti vamwe vanozoda kutanga kuita zvimwe zvinhu kunzi aa kwava vari kuenda kupi? Hamusati mambonzwa munhu achingo charika charika wotobvunzwa kuti kwava vari kuenda kupi ava? Nekuti mabva paurongwa kana manga musina kuudzwa muri muranda kumwe. Hazvirevi kuti kana wanzi muranda zvinoreva kuti wa slave. Aa, kuri kungoreva izwi rekuti muranda pano patsuma apa riri kushandiswa semuenzi, riri kushandiswa semunhu ashanya, riri kushandiswa semunhu asingagoni kungovhengedzera panguva iyoyo. Munoziva kuti kana kuri kumba kwavo kwako dzimwe nguva unosvika waneta uchibva kubasa, unongosvika kukanda kabhegi ako pamwe wobva wakwira zvako pamusoro pesofa watogara pasi waneta, kana kubva wazvambarara zvako pamwe wabva wazodini. Izvozvo ndezvekumba kwako kwaune umambo, hakuna anokubvunza kuti makwira pasofa nebhutsu ko madarirei maita sei. Zvino ukaenda kunoita izvozvo kumba kwevamwe vanhu hazvitarisike zvakanaka, zvitsverudzo, zvinonyadzisa. Unotosvikogara zvakanaka kunyange uchinzwa kuneta unotozobvunzwa kuti ah, kana makaneta regai tikupei imba yekuzororera, kana makaneta pamwe mungade kutanga nekunogeza, pamwe unopiwa izvozvo. Saka kana waenda, kuzvibata ndicho chinhu chikuru. Kune vamwe vanongotora zvavasina. I just want to taste, I just want to taste. Aiwa ka, hatingoraidza raidza zvinhu zvatisina kupiwa. Tinotozotesta, tinotozoravira tapiwa mukana iwowo. Kukudubura midziyo yevanhu, kukudubura mapoto, kunyange tiine ushamwari hwakakosha sei, uri kubva kunze, hauna kugeza maoko, uri kungopinda kuti mumba muno muri kunhuhwira zvakanaka nai, mabikei, makutotarisa. Aiwa ka, gara pasi, pfavirai ngoma, pfavirai ngoma, usiku hurefu. Ndiyo dzidziso yedu yatinenge tiinayo iyoyo. Kana uchinge uine zvaunoda kudzidzisa vanhu, kana uchinge uine zvaunoda kuitira vanhu, kana wapiwa mukana, piwa mukana. Tinoona vanhu vazhinji, kazhinji dzimwe nguva tinofamba, matinofamba umo muungano dzakasiyana siyana, munenge muine urongwa hwezvinhu, munenge muine urongwa, atingati maprograms pachirungu. Vanhu vanenge vachifamba neprogram. Saka iwe wangosvika, wakutoenda kuna MC kuti inini ndiri sekuru vacho, handingamborega kutaura. Ha, ndiri sekuru vacho, handingamboenda asina kutaura. Aiwaka, kana musina kurongwa sekuru, nhasi muri muranda kumwe. Kana masvika makadzikama, ndopamunongonzwa muchigashirwa kunzi sekuru vacho vabva vasvika, regai tivape kana 2 minutes, regai tivape kana 1 minute. Hamungomhanya chete kunoita. Dzimwe nguva tomboti kana kuti vatete vanonoka, basa riri kufamba, mongosvika chete mongoti, "Handini tete vacho, ndini ndazodai." Aiwa ka, munotanga matombopirwa ka. Manonoka, muri muenzi, maamuranda kumwe, munomboteramira, moudzwa kuti ndima yedu, purogiramu yedu, tanga tafamba pakati pakati apa, mambenge masiyiwa nokuti padaidzirwa kunzi vatete vari pano here, vakanzi havasati vasvika, saka regai tikumbire. Munotonokumbira kune vari kuronga kuti chiregai tikumbire kuti masvika, kana kuti aiwa, haachizororai zvenyu, pane vazokumirirai. Munin'ina wenyu anga ari pano, ndiye akumirirai. Mukoma wenyu anga ari pano, anga akuitirai zvafamba. Kwete kungoita, tikataura tikashandisa kazwi kechirungu, bulldozing. Hatiite bulldozing. Muziva chibulldozer, chimotokari chiya chinogadzira zvinhu, migwagwa, zvi pachinofamba chinopaza tumwe twese tunenge turipo. Saka inini newe hatifaniri kuita semotikari idzodzo, semabulldozer ekuti kana wasvika vanotoziva kuti e, batai, batai, ngatiitei zvakati. Aiwa, tati mwana wamambo muranda kumwe. Zvatangwa nevamwe zviremekedze. Kunyange wanga uine pfungwa yako, kunyange wanga uchigona kupfuura ipapo, mirira mukana wekuti aiwa, aya ndo marongero atanga taita aya, handizivi kuti imimiwo munofungei, nekuti kuona nekufunga kwakasiyana siyana. Vanotozoona kutoti aa, heava vane pfungwa dzakapinza kupfuura isusu, kana kuti vane maitiro atanga tisina kufunga. Zvino mukangotanga nekungoenda pamberi, dzimwe nguva hapana anozviteerera zvamuri kutaura, iyemi muine pfungwa dzakanaka. Regai tiende zvakare pane shamwari dzedu dzatiri kutandadzana nadzo panapa. Ndina Daira. Makadii mama? Aiwa, ndinofara zvikuru. Ndina Evelyn Zulu. Hello mama, my advisor, thank you. Panapa mwana waSam, muri sei moms? Aiwa, ndinofara zvangu. Am happy today kuva palive yenyu, it's my first. Uye ndiTeresa Buseti. Pana Edna Kaleg, makadii maikisamba? Ndinofara zvangu. Pane Sokuluhle Ngwenya, makadii maikisamba? Ndinofara zvangu. Ah, vakawanda vari kutikwazisa, tiri kuvaona, rambei muchingotumira, tiri kuvaona. Pana Deeds Moses Manyenga, makadii mama vedu? Endai mberi nekuti tandadza. Hongu, ndiri pano. Teresa Tusomati, mama, I love you. I love you too. Hanzi Kweda Fashions mari kuti makadii mama? Aiwa, ndinofara zvangu vanangu, ndinotenda. Barbara Chikwavaira, connecting from Cape Town, how are you mam? I am good, how are you? KuCape Town uko kwakadiko? Tinofara. Tina Rachel Tizvidza, wakadiko nhai mwanangu? Makadii mama? Tinokutendai nekutidzidzisa. Shailet Makwira Nzou, haa, Shailet anogara achitandadzana nesu. Tinokutenda mwanangu nokuramba uchingofamba nesu. Mama, ndanga ndasara. Munodiwa mubereki, neni ndinokudai vanangu. Pana Kudzai Siyankuzu, makadii mai Chisamba? Ndinofara. Gono Chipas, makadii mama? Ndinofara. Nyarai Sibanda, true mama, vanhu ngavadzikame. Lucia Mufunga, tinotenda nedzidziso. Polite Musana, makadii Mai Chisamba? Ndinokudai shem. Ndinokudaiwo nemi saka ndiri pano saka tichiita zvokudzidzisana izvozvo. Kudzikama chipo chakanakisa chaizvo. Hazvirevi kuti tinobva tagara takangodzikama sedhongi riri pamumvuri, tisingafare, tisingamhanye mhanye aiwa. Isu tiri kuti kana waenda pane zvevamwe saka tatora tsumo yekuti mwana wamambo muranda kumwe. Kana wasvika kwevamwe mirira kukumbirwa. Hapana chakanaka cha sekukumbirwa. Hakuna se zvine ruremekedzo sekunzi ah, ambuya tanga tichikumbira kuti mutiitirewo zvakati zvakati. Sekuru tanga tichikumbira muvakidzani wedu asvika. Hamusati mambozviona kana munharaunda kana mumitambo yamunenge muri munhu anenge asingatombori paprogram asi masvikiro ake maitiro ake anobva ato munotonzwa akutoremekedzwa kuti toda kuremekedza ngana asvika pano toita zvakati. Izvi hazvingoitwa kumitambo chete kana mukati memhuri dzedu tinoremekedzwa kana tisingavhengedzekere zvinhu tisingavhengedzekere nyaya yawaitawo yekupirwa iwe usaisimudze sekunge ndiwo wauya nenyaya yacho pada matopirwawo kuti zvinhu zvakamira zvakadai zviri kufamba zvakadai chimiriraiwo nguva yenyu isvike mugonzwa kuti aiwa imimi kana muri kuziva nyaya tokupai zvakati ngatiitei zvinhu tichitora nhano imwe chete nenhano imwe chete tikatora nhano dzakawanda Tinoita bvachu pfachu. Zvinhu zvedu hazvifambe zvakanaka. Tikatora nhano dzakawanda tinotadza kufambirana nenguva. Tinotadza kuita zvinhu zvinobetsera vamwe. Saka mashoko angu nokuti chiringazuva chiye chiri kuenda chichinokwikwidzana nesu ndeekuti muupenyu ngatidzikamei. Muupenyu tine nguva yedu. Munhu nemunhu ane nguva yake. Mungave mumba medu matinozvarwa, kubasa, kupi kupi, ngatiregei kumhanyira zvinhu kumberi. Kasi tikaona zviri zvinhu zvinokuvadza, zvingaputike zvikauraya vanhu, zvingatsve, zvingaite sei, ndonguva chete yatinoti pamusoroi iwo moto uyu watanga unopisa vana, pamusoroi icho chiri kutambisa vana icho chinocheka. Ndizvo zvatiri kutaura pano. Asi kana zviri zvinhu zvinoendeka, Tinomirira kukumbirwa. Tinomirira kusumwa. Kana tasumwa ngatizvitorei nerudo. Kana tisina kusumwa tinombotora cheya yekuseri iya nhai, chibhenji chekuseri chiya kunge tisipo nekuti umambo hunewe nepaunogara. Kana wangosuduruka chimirira vamwe. Kwanewo kwese kwese kune umambo hwako. Kana ukaenda kwaambuya kune umambo hwako, kune urongwa hwako. Ukaenda kubasa kwako kune urongwa hwako, kune umambo. Ukaenda kana kukereke, kuchechi kune urongwa hwako, kurakidza kuti chinhu chinonzi order, chinhu chinonzi gwara chinodiwa pese pese. Tikafamba negwara zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka. Ko imimi kwamuri ikoko muri kuzviita varanda here nekuti muri panzvimbo isiri yenyu? Asi kana muri kwenyu Umambo ngausumuke kuti nyaya yedu igoita zvakanaka. Kana tiri kwedu ngatibatei sekubata kwatinoita kunyange tiri kwevamwe tinogona kubata. Regai nditore tsamba dzeshamwari dzedu dzekupedzesera panapa e, tione kuti vari kutamba nesu ndevapi. Ehe, panapa pane nyaya yekuti pane mudiwa mutariri ari kubvunza, anonzi Nati, ari kubvunza kuti ah, takanzwa nezve anniversary yenyu yemusi wa 30 June zvakamira seiko? Aiwa, regai ndinyatsokutsanangurirai. Musi wa 30 June kune mhemberere iri kuitwa nemhuri dzandakashanda nadzo nemhuri dzandaka dzinozivana neni kuti aiwa munhu anopiwa maruva ake ari mupenyu saka musi wa 30 June mhemberero iyoyo iri kuitwa nemacorporates mabasa iri kuitwa nevanhu dungamunhu iri kuitwa neveukama vakasiyana siyana Matickets atove kutengeswa. Pane matickets akasiyana siyana vanoda kuadvertiser, vanoda kuita chii, panenge kui imhemberero, kunenge kuine zvakasiyana siyana ikoko. Saka isusu tiri kuti mukafona panhamba dzedu munotsanangurirwa kuti zviri kufamba sei. Matickets ari kutengeswa muna Enterprise paDzidzo House. Mukasvika ipapo muchitsvaga vanonzi Doctor Gomera kana kuti musikana anonzi Shamiso munogona kubatsirwa. Mukauya kuno kuChisamba Productions munosvikoona maproducers naMai Chisamba dzimwe nguva vanenge varipo munobatsirwa. Saka ndiyo mhemberero iriko musi wa 30 June. kuGlen Lorne, kuMana Safari Lodge. Inotangisa mutambo wedu unotangisa panguva dza 5:30 kusvika kuma10. Iblack tie events ine kana kuti red tie event, iye inenge yakachena, vanhu kunge vari pamuchato kana kupfuura vari pamuchato. Vadikani, kana toita zvinoendeka zvikuru sei tichitandadzana naMike Samba, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanyisa. Ndine urombo, chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata, asi hatigonika kupedza tisina kutenda vanga vachitipa masaisai vedande mutande. Mike Samba Show is powered by Dande Mutande. Nedande mutande, vadikani vateereri nevatariri, zvinoendeka, zvanga zvichiendeka zvakadii. Kusangana zvakare svondo rinouya pane nguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr Rebecca Chisamba.